notobva mnamistapona nyaya yakauya zveshuwa musi wa30 notobva mudare menyu changamire yaunzwa naLloyd achidaidza Dennis. Nyaya yawo yanga iri yekupumhana. Lloyd achitaura mudare menyu akati iwo mumba mavo i9, iye Lloyd ndiye last born. Mukoma Dennis anonditi ndiri muroyi uye ndine machira. Anoisa ndoo dzemombe dzake pamusiwo pangu, anobvisa waya dzangu, anovhara road. Pane anonzi Mazire akanga arimo musi wacho akati ichokwadi Dennis akavhara road nerwizi. Dare rikati Dennis ngaabvise matanga ake aise kumba kwake nemashanga ake aanesa pamba pemunhu abvisa uye avhure road. Dare rikaenda mberi rikati anobvisa mombe 1 ape Lloyd yekupuma uroyi, mbudzi 3 dzekushora dare nemombe 1 yekushungurudza vanhu mumusha nekuvhara road nekuvhara rwizi, nembudzi 2 kushora ishe wake, nemacost akanga aitwa naDennis naLloyd $110. Dare ubva rati anofanira kubhadhara papera svondo 1 mushure mekunge atambidzwa judgment yake. Ngei musina kuya asina kuya kudai. Vari kurwara baba. Vari kurwara. Tinatsamba kodwa. Mwadi uya netsamba idzodzo musiwe. Musubi chano wapinda nyama. Ati singazive. Makodeti. Came here before date on the 27th. Mama wafundela. Passamos de guerreiro. Apenas passamos de guerreiro. Só que nós já só pensei. Daí eu te informei de acho. Daí tu ia para YouTube. Ndivani utaura Mwana wacho. yani zita Mina. taura kwenye. Daí tu ia para YouTube. Informei de acho. Wafundira kunani? Passamos lá para não fazer tudo. Wakataura achiti anonzani. Kuti unotaura wafonera wotaura iwe ndiwani. Ipapo ndaukamutisa aizwana vangu nditi chiuya kusati kwese ikatita bhari ndoze ndawauza kuti baba vangu 27 October. chikaisepuraisi vachiti vari ifriday ya30 saka ndazototi watove mandi ndazvipaapayoshuku chiti yaitwa Ndizvo. Okay. Pane matsamba nezvauri kutaura izvo ngatichitangei nanhau. Takupa iwe Lloyd kuti utange kutaura nhau yako. Saka akamirira baba ndiani izvozvo? Zvauri baba vangu. Auya neumwe baba. Vanonzi ani? Ruben. Taura nhau yako tawaita decision. Inini ndini ndakaudza nyaya ndakaambotaura zvakare mudare kuti Dennis arondishungurudza. Dennis mukoma wangu, ndiri last born mumba medu imomo. Tiri po vakomana 4. Izvozvo tiri vakomana 4, vasikana 3. Tine umwe mukomana wechi9 ari kwababa mukuru baba munini. Saka ini ndiri last born, ndindagara nababa namai. Saka mukoma havana kuda kubva pamba kuenda kwaifanira kundogara nekuda kundindinda inini. Saka vakabvira zvese baba vachiripo vachindiendesa kun'anga. Inini ndaishanda pandaita promotion pese baba waiti kana vana vangu vaita zvaunoita unofanira kutenda
wadzimu baba vachigadzira iyo vanoti zvine uroyi mukati. Iwe zvine uroyi mukati baba varipo endei toita kunga todzoka hapana chiripo baba ondoendera mberi nezvinhu zvavo baba oenda baba oshayika zvakare uyo tikati alright paona kubva panapa kuenda zvakanaka tisi takugara pano Mukoma ngatitaura nekuti mumwe achaoperata papi pane zvasiwa nani nababa zvikanzi baba zvese zvasiwa nababa zvakanzi ngezvangu ndezvemwana wangu ada kutora futika sakata hazvidarozvo tikadaidzana nana Mukoma chibva tauya yadhi yaganurwa yaendawo yadhi yaganurwa vana Mukoma abva vapindawo vamwe kutorawo mungano mwandachigarao ava ndo vamwe vacho vakatora pisi saka takatotenga pisi kwavari avo yepamba patinogara ini chigara uko kusada kutaudzana takaupa lendi yangu ikenge ndatenga kusaiti tagara zvino tagara ipapo havasiri kuda vanhu vondichi ndiri uri muroyi uri kuba zvinhu zvangu pandaisa fenzi padarega kana kusiya kana geta nekuti tikati muroyi nekuba futi handikukaisa geta apa pamwe chete unoita nyore kundodini yekundoba ini ndaitoshaya zvinhu zvangu singati kutaura saka ndobva ndaisa fenzi yangu ndobva ndadini saka izvozvizvi wabva watora ng'ombe tsawo manje kuisa panhanga pafenzi pangu izvozvi yapera kupera nengura nendowe iye munhu ari kuti uyu muroyi munhu uzvo azvinhu zvake zvese huku mombe dziri panhanga pangu Mukoma wonayo maakurayo wambesa dangapa ndibva ndatoti alright kutaura kuri kunetsa padhuze newa ipapo bva ndatochera gomba rekuti ndoibva kudanga ipindayo mugomba aibva ati ano nikisi abvaona kuti tobva vachitanga kuisa mombe dzacho dzichienda neuko toona zvipasipo Mukoma ona ndo iri kupinda pamba matadzi ari kuisa rimwe kondi wavo zvikanzi muvha iyoyo waya yako ndinini wakatoisa kwacho hakusiri kokwakoba muvha waya yako bhozi iri paboundary ndinoda kuti ini ndidini ndokuti ndiise kondiwa aizvo saka izvozvi mukasvika pamba pangu ndo inopinda panhanga pesa saka mukasvika ipapo pandore kondiwa pakati pemusha kuchidziwa chii izvozvi izvi iro gore rineri hatanga vauya futi ng'ombe dzavo havhaisa nemashanga pawaya papa izvozvi mukabva pano padende dare pano dare totoenda kumba kwangu titotarisa vaya basi Mukoma unodaro ngei musadaroba urobvapo uri muroyi ipapa ndinotora newe totika kumba kwangu and inini nehama dzangu dzese navana Mukoma ava vamwe vacho varuya nevatakawaya vakauya musi uya Mukoma vana kuwauya neniva vakatoera futi izvozvo saka dhende sakatara kuti ndiri nawo awesa ava ndinovataurira mazuva nemazuva ari kuauya vonai panapa pasi kuta zvavanakadzi achanotaura naye vaenda ikaonotaura ikokoko havatsoki nefeedback saka ndikushama kuti nhasi wadii futi wauya saka ndotiri Mukoma apo abva avhara rodi mukwasha wangu auya abva andovhara rodi apfuura aenda pana kudzoka kuti achiuye pamba apa akatadza ndokuchizomanikidza paapinda ndasvika mangwanani vandachitobloka ikoko rodi ndakutovhara mai kumusoro kuti kana ndavhara wako ini ndikandivavharewo rodi tondovanobuda nekuti vakauya vana vacho avo tikataura tese
wakabvisa bango riya rangwanisa kuvhara wakadzoserawo iye ndizvo zvakadzokera futi ikoko vana vacho waya vari kuzviziva ivava vari kuya vanotaura waita apo vari ku isusu ndakamutazve tiri masavu akavhara rodi arivhara rodi kuyawo kakatoka naro endi kwane munhu aiwanho nekuti munhu muridzi wemunhu akatouyawo hapachina pekufamba nako touya ne-G7 tauya wavharirei zverodi abva andotora pamba pevanhu apa kubva andovhara rodi futi yenofambawo taine ne-G7 ngatinoda kuti shamwatiti se varipo angoma ndavane acting vachibatsira Mukoma aitawa to acting aiwa havasi taura mambo vamuteerera havasiba tobva ndadini obva wagara kubva ore acting makazogadzirisa here nyaya G7 yabva yasheswa basa aizvi rodi yabva yavhara muri kuitirei zvinhu zvakadaro izvi hanzi wakati tichazogadzira nyaya dzacho nanhasi ndo pazviri asi vari kutiti iwe une machira pandi kutaura nawo futa une machira Mukoma akapuwa Mukoma uku ababa ewadzimu ababa uku handiwo akaenda uku iwe wakatora machira ababa une machira rangu ndakashaya rangu ndiwo wakatora futi ndiwo uri kushandisa kuti vana vangu ezvivana vangu hasisi kuvafambira aizve apo mati muri meseka nevamwe muri chinyi ndosaka makaona inini takati nyanga ende kwawadzvairo apa hapachina ekutaura naye hapana sekuna kwandipita ndo zviri kuitika manje zviri kumanifesta zvega saka ndakauya kwamuri Changamire iyo ndo nyaya yacho iyo mainzwa munoti kudii ndiri matumwa kuti hanzi chekutanga danga rangu musha wangu makabva mauya kundiisira danga remombe saka kana kuti wagare vanenge vachipamumba mavo mune muchinhuwa ndowe dziri kurasikira munyadhi mavo havasina ugaro hwakanaka nhunzi zvese izvozvo number 2 mukavavharira gedhi havachisina access yekusvika pamusha pavo number 3 chii futi tinoda complaints nemachira wakatora machira wakasiya machira asiriwo acho chaiwo ndo wakatora ndo macomplaints ataurwa ari matatu plus iwe nevamwe vake wese watataura tati tiri mhuri ndizvo iwe wakataura kuti tiri tese vanozova kuti muno madzudzo akuita muno ndiwe nevamwe vavo isati wasati wapindira ndikushamisika wanawa handifuni kuti vanondiziva ndekuti kudare rashedzvairo ngatitongei nyaya ishe kudare rashedzvairo ngatitongei nyaya murudzwa mauya kutonga nyaya kunzwa nyaya ka ngatitongei nyaya Changamire wasati wataura pane panoda kuti ndibvunze paupindira vanhu vari kuti Mukoma wavo vakandoisa bango parodi kuvhara rodi kuti vandobvunza Mukoma zvapindurana asi vana vacho vakaenda kunobvisa bango iroro kudzosera uku baba vatora futi kubva vadzosera ipapo pakilo ndizvo here kuvhara rodi tangatozvitaura kuvhara rodi ndimani Mukoma wacho zve and Ruben. He comes after me. Right. Zvese zvaari kutaura ari kunonga ari kutaura nezveyadhi kuti
waruda kugara wada kutora yadhi wachitwa gari isusu takainzwa imama arikutaura zvekugoyerwa ogoyerwa kwedi makagoyerwa right yadhi zvakagoyerwa but chichemo chake ndechedanga rauya kuzoiswa pamusha wake right ipapa tingati mukadaro mune matondikasikira futi kuti kuda kuti munyatsonzwa nyaya payakanga iri kuti atsanangudza nemayo inofanira kutsanangudza nemayo nemazvo kuti munyatsonzwisise nyaya payakaenda napo right chekutanga Nemunin'ina taigara pamba apa tiri wangari tiri watatu Mukoma ungoro chifo ungo walinga yawo baba kobva wamupa mwana Mukoma kuti agare nawo kubva bvuwa iye kubva agara Mukoma iwo wayo agara Mukoma wapi Mukoma mukuru yesabu Mukoma ndiye sabu mukuru kwete uyu ari kunetsana naye aiwa anonzani iye uya Elton Elton ndiye Mukoma mukuru ndiye sabu kuri zvinezvi ndiye akazo ini ndini ndangachibata pesa kwandisonzo ndini ndinobatira iye right zvadaro Mukoma watama pamba vakasiya Munin'ina uyu mumba mawo mwakanga wachigara muna chitora imba iyi panapo uchigara panapo kubva wagara inini naiye Mukoma arunetsa naye kubva wasara vatasara tinomba mamai tigara namai timandaroora ini Mukoma zviwaroora Mukoma waroora ndinatakaroora pane iye mukuru wavo wanogo yakazorora musiri mangu tichigara pababa baba wangu asikati kuti pamba vanotigara indinaa handitugara panapa pasi patangweni kwandasimuka ini kwandaenda kundogarawo Mukoma vautaurwawo vakanga watowaka mukadzi wacho atowaka imbawo baba vakatidzoka baba wangu asingadi munhu vaida kuti vanhu vagare pamba pamwe chete vachiti vanga vaine zvinhu zvekudya tibatane vana vaziwani kuzvaida baba saka Mukoma wakabva wasara apa chivagara pafa baba takugwamba tozvi tobva tati inini tatichiona yoka wakomana imimi muri tu muri panapa iwewe uchigwa wagumwa nepanapo undogumira ako inazisikuona murungodzokorora aiwa tinoda kuti munzwe murikudzokorora zvaataura hanizvataura ndozvaataura aiwa ikandikutaura inini ndisitakawagwera aikona kuti havanagwerwa nemunhu wega isu hatina principle kuti zvakazoitwa sei the principle ndeimwe kuti makagwerana mukadii muri 3 handiti magwerana 3 iwe ukazobva ukaenda somewhere zvese zvataurwa izvozvo isu ndowe hatisi kuda nhoroondo yataurwa tinoda kunzwa maproblems aataura nyaya iri kuno ndiye ndowe wani hamusi kuchiziwe order ngatisataure simudzai maoko mudare nyaya iripo zviri kunzi tagoverana zvese takugara wakazounza danga rako remombe payadhi yangu pafenzi pangu pari padhuze nemusha wangu wandakadii wandakawaka ndoo yako iri kuuya ichiwerera ichienda musha wangu ndo number 1 number 2 wakavhara nzira number 3 ukandiri ndakatora machira ndikapa machira efeki zvinove kuti zviri kuti vana vangu vatambure vana vako vachienda mberi ndo nyaya dzaitwa izvi zvekuramba uchidzokorora nyaya yataurwa orodzokorora umwe wafuti osingaodzokorora tinoenda kuti isi kutaura tichipindura nyaya dzadii dzataura danga uri kutotaura zviri wrong nezvaataura taiti zviri nani but ungodzokorora zvaatitaurira zvavataura tikupandwa mama chipindura zvinhu zvatatu zvabvunzwa nedare zvitatu zvakutaurwa nedare zvabvunzwa nedare zvaataura uyu ndakasambaraiza vanhu pane zvinhu zvataura ndikasambaraiza nyaya iripo haisiri problem yenyaya yendoo to nyaya yaunza kayo iyoyoda haisi nyaya iyo iri nyaya yaunza kana timuda kubvunzwa nedare ichokwadi here kuti ndowe imombe dzamukoma wako dzikuenda panhanga pa nekuti anozviziva kuti ndizvozvo saka asi kuenda panhongo nyaya
ipapo ndinoparamba ndo asikaenda pamba kana ndo ichinzi iri kuenda pamba danga reuyu riri kumusoro uku kune yeyo uyu ari kudzasi ari kudzasi iwe danga rake riri pafi harisimbori pawaya riri pai pane distance inobva panapa kusvika panzapo apo pawaya yenyapa kubva pane danga rake pana vari padanga ndo pamushaka chaipo chaipo danga kana rikaenda apo handiriri pamusha riri ndoba yadhi hawo zvakaita wadi iwewe kundoisa danga iroro distance iroro pamba pako iwewe pamba pangu wobva pamba pake because kana riri pawaya apa tinotaura about 10 meters apa yati pamba pangu iri pandii imwe yadhi pangu iri yadanga hazvinei kuti iyadhi yako iri kugurwa nefenzi iyo but hauendesi kadanga payadhi yeumwe iwewe kwayako iwewe yadhi uri kure nedanga rako hapana pamuri kuti ari kure kadai mukasvikapo danga rake uyu riri papa panemba yake danga rake uyu riri papa panemba yake wese vari panemba dzavo kusvika ndiani angatitsasara kama yeyo muri kurasana nachangamiri changamiri havasi kuda zvese zvamuri kutaura imimi zvamaakutanga kutaura changamiri vari kuda nyaya nhatu dzataurwa nemunin'ina wenyu ndozvavari kuda chete chete imimi kwamuri kuendawa kumaakurasa data changamiri vari kuda kuti imimi nyatsopindurai pane zvatsanangurwa makatarisa kuna mambo mopindura zvakanaka kuitira kuti dare redu rifambe zvakanaka ndianiwe iwe tokuisa cheni handi waya kutongwa panapa hautongi waya kutongwa uruziva kuti waya kutongwa saka kana waya kutongwa unonyararidza munhu sei mudare une chigaro chipi mudare muno uyu mwana wangu ndozvatoa kuti une chigaro chipi chekunyararidza mudare rino iri uri ani ndanga ndiri kuona kuti nyaya ndiyani yababa tokuita contempt of court wasiwanera order tokuisa cheni tokutonga wa mucheni runzwa tongeka zvakanaka taura nongani nyaya inatinayo muno haisi yekuputsa ukama nangwe vanhu vari muno makawana sekutetira kuputsa vanhu tira kuti ukama udzokete nyaya yakaitika ndeyekuti zvakuchimboda izvozvo zvekuti vana baba wedu wataurwa namba yavo taifunga kuti vanobatsira kugadzirisa dambudziko mataura matatu ataurwa ndozvatawira kuno ndozvatakumbira changamiro kuti mutibatsirewo patinobuda munomu kana tine matu tokutengerana madringi chifana ndandisingatarisiri kuti baba wangu wapindura kuti wangataura kuti nyaya dzekutaurwa edzemanyepo ndasiya matsamba ndiri asmatic pandinotoenda kumba wabvunze kuti handirari because ndipinda maataki because mubedroom mandinorara muri kupinda ndoo idzodzo ndakaenda kukansel ndichimbobvunza nyaya dzatown council ndichimbobvunza kuti suppose munhu ane huku dziri panext door huku dzako hanzi as long as dzichikuafecta unofanira kuti zvigadzira because ndofa here nenyaya yekuti iyo takada kudaidzana sewana kuti vana baba palevel pawatadza kutisana nenyaya yatitaurirane kuti tigadzisane sewana tisi next generation wakataura kuti hatiuiba toda kudaidza musha wese weitikuda kutaura nazvana baba apa baba ndikuonyekoma because muri kunyatsozwa zviripo ende pane pole magetsi last year pakaspaka pasati pane mashanga pakaspaka pakaita flame avo vakatidaidza kuti tatatsva mumba tikadrive tikaenda kumba kundoona kuti baba wapenyu here nemagetsi ndo rakaputirwa nemashanga akabva panapa kusvikapo woti kunyepa mandirwadza baba sasitawa ane usata hwana mberi ane pawataura uyu Ruben usasa wako yatanga kutaura ngoma wako yekutanga ati Lloyd uyu ari kunonga zvirova kuti ari kunyanya kunyepa ngati iye akutaura manje ari kutaura futi zvekunonga
Apa ndikuona kuti vanhu vari kusaidi kwewana mukoma wavo ini mubuchete. Baba vari kutaura zvese zvimuri kutaura zvisanotozviziva. Apa ungopedza time yakupedzera time chete. But zvese zvekuti wakavhara road ini mukazvitonga kuti waidzo ngaziende kobviswa. Danga iro ngariende kobviswa. Ndo saka zvimuri kuya kopokana nazvo pamberi pamabwe ndezvipi. Zvekutaurwa Changamire kana ukaenda nhasi munozviona nzira dzemikoto dzese dzakavharwa naipamba nemombe mayadhi ese akapera kudii ainzi ngeana sekuru wedu kana baba wedu akapera kutorwa watorwa wachagare here wachitama here nepamusana pekuti mayadhi ana sekuru wedu ndonyaya nendinoda kubvunzai kuti takadaidza kudari wana wacho hauna kutomboya kudari tikutosema chiwaona kuno nhasi kadai doimwe nyaya yaikwa mazire yamai mazire yamakazovaripisa mombe kuno varamba zvekuya kudari kwatsvairo. Munounza kana vanhu varamba kuya kumatare kwei munounza kuna mambo ndosaka uya kuno sezva kana muri makapa tsamba kuti lekwana mambo kana kuti sekuya then anenge aramba kutongeka wacho munounza iri mhosva yake yekuramba kutongeka kwenyu so that todhira nemhosva icho but yezve tiri kutonga nyaya ngatitongei nyaya right Changamire. Changamire ndikuona kuti baba vanenge vakapedzera dare nguva chete. Zvinhu zvitatu zvataurwa vari kunyatsozviziva ende vari kutoziva kuti ndo zvitoripo izvozvi asi wada kuedza kutambisa dare chipedzera dare nguva. Ini ndinofunga kuti Changamire baba vanga vafuta mutongo wavo chete wasangane nemutongo. Ndikuona songe kana ivo vachipikisana nabvunzo ivo vachiti zvese zvataurwa zvazviko ivo kana wakagadzirira kuti kumba kwavo kutumwe dhumwa inoona asi zvine mhiko nedare ko zvikazoonekwa zvakadaro vanozoita sei pamberi pedare. Right, tingarambe tichirebesa ndaripopambirawo nekuti takuti pindurai mibvunzo mitatu. Mibvunzo yenyu inoda kupindura haina kushata mama. Tiri kuipindura nemazvo chaizvo chaizvo. Nyaya nekuenda kwakona ndaita patsamba nezvimanga mukuta azvitisiyana. Saka nyaya iyi yaakutaura avataura munhu wavo haisiri nyaya inganetsewa iyoyo. Danga rinondobva inongobviswa kana kuti vanosajura kuchete rotopera hapana chiro danga ritori kure zvaro asi bezikuti ndakati chende tu mondovhura mikoto maifamba vanhu nenzira dzanga dziripo sekutaura kwaita ishe nekutaura kwaita dara. Then yetatu yekupfuma machira Huroyi munoti chii? Anditi kana nyaya kana yasvika kunoku iri yeUroyi mama. Alright, tinoitonga tichiti chinyi kana tisina kuenda kunotsvaga kuti tione kuti wapfumwa ichokwadi ere kuti hausi chokwadi nekuti eshe zvimukada kutaura kuti muti tiri kuda kutonga nyaya kuti wakandipfuma ko tikatazoenda kwabatwa toti chii tingaitonga ere iyoyi kana tisida kuti taure nyaya yekuti kana kwamango tiende kunotsvaga tiende kunotsvaga nokuti iri munhu akapinda mukaka pachini takungotonga zvaari daizvozvo. Right. Yetatu moenda kuseri kwechuru modzoka todi topedzisa. Okay. Vaende kuseri kwechuru ouya topedzisa yetatu. Next. Simuka imendi nemapurisa.